tatopinda mutauni izvezvi takatonanga paSheraton apa tori paNet1 takutokwidza toenda paSheraton. Mutauni hamuna kana vanhu, tasaone zvamakaita kudai so. Iwo ngati hanzi Zimbabwe uchifamba mutauni mune road yakadai so, road isina kana tara apa uchiudza vanhu ndiri kuHarare. Saka handiri kuona motikari dzisi dziringokwidza dzakatonanga kuSheraton ikoko. Saka ndiko kwatiri kutoenda sikuona kumwe timu iri kutofamba tori apo magongongo ayo arabva banana munhu ari kumborohwa hake munhu. Saka chimudhara idzi chinofanira kuti chibve pachigaro, because vanhu vese vakatonanga kutomuendera kuZANU-PF ikoko kuofisi kwake ikoko kwavanoitira kuwo. Saka pakatoshata apa ndakutosvika hangu pane vanhu vachiona ivavo vaone kuti kwakamira sei, because ndiko kwatakutosvika ikoko. Handifunga kutarisa apo unotoona tasvika paizvo tapajongwe apo hamena tonditrai kuzuma tone patone bhana rake uri kuona rirapa. Saka totongofamba titese tisvike kune vamwe vanhu vari kunze varipo vakaungana vachiona. Ndokwata kutosvika ona marara ari kuchengeterwa mumba aya marara apa ari kuchengeterwa mumba aya hamene kuti chii chiri kunyatsoitika. Saka patatopa pajongwe apa ndopatava izvozvo. Saka patiri kutofamba totoenda tosaone mvura zvayakaita kuti unga vanhu vari kugara musango chemuremu. Izvo tiri kudzima motikari dzese dzakangonanga one side, mota dzevanhu vese vari kupinda mutauni izvezvi. Saka apa pane zimota remapurisa riri kuuya rirapo iro, vanhu vakutotanga kutotiza raenda neuko iro. Pane zimota remapurisa riri kuuya uko hamene kuti chii chiri kuitika paMarathon. Timboramba takabata kamera vanhu vari kutoritiza mera tuone kuti chii chakuitika ipa. Kana wakaenda kuno ndoona zomboti chiri day 4 michana, but pane zimotikari remangongongo rauya apo ratione kuti zvinopera sei. Motikari iri ngoramba ichingotenderera ipapo. Ko kuseri kune vanhu, hakusati kwane vanhu, kune vanhu variko. Alright. Saka pahandi straight nekoko tinoenda kune vamwe vanhu. Apa panonetsa kupinda napo because pane mapurisa akamira apo ayo. Saka handi nekoko hangangobviswa mudhara iro zimota ari kuramba richitenderera panzvimbo 1 kazimota. Takutofamba kutienda kwariri kuko because isu hatisi kumbotyana mangongongo achona. Saka zimotikari riri kuswera richingotenderera baba. Haya dongi rine mastaira shuwa. Takutoenda ikoko hatisi kutya, hatichanombotya. Pane basa remangongongo achona. Iyo toranga pese dhiziri vanhu vachiswera vachingotenderera zvine musoro here zvavari kuita izvozvo. Iwe dhiziri renyika ndo zvinhu zvavari kugona kugadzirisa munyika izvozvo zvekuti vanoswera vachinhingirikana vachipedza dhiziri nengoramba vachitenderera ipapo. Vanhu vari kutotizawo mberi kuti torimo mutauni machona imamwe ende toda kutomubvisa, hatisi kutombotya. Ane basa rei? Ndezvake izvo itombozvida rezvo. Saka pane rimwe zimotikari zingongongo riri kuuya apo iro rakaisa mahazadzi iro hagandimboshiridha foni yangu muhomwe zvemaminetsi because vanogona kungoonera, but ndakuti ndaitonge ndakaisa muhomwe zvangu but munogona kuiona motikari yacho rakara tochena rakabva ratotanga kuenda nerimwe side. Mota racho iro riri kuenda, iro zimota rachona rakutoenda noko riri kutobvunza vanhu kuti mukudei. Hamene kuti tauni aina ndeyababa wavo here, vanhu vari kubvunza vanhu kuti mukudei, itauni yavo here. Saka dzakatotedzana dziri 2 mazirori ayo ari apo ayo. Saka isi takutopinda neapa pane vamwe hanzi kudii, hanzi pindai apa because vari kana vakapinda ipo vaubva vakomba vanhu. Vakutotirai kutonyengerera vanhu kuti pindai papa kuti vasunge vanhu. Izvo vari kuswera vachipedza dhiziri renyika vachitenderedza kudesa vanhu vachifa kuzvipatara vasina mushonga. Pitsai kwavo mani, ane basa rei vanhu vaina. Tozombozvida here izvozvo.
So vachipedza dhiziri renyika vachitenderera tenderera udzoka kuno vari kungotenderera nemazimotikari avo ipapa vari kudedzera hanzi pindai ipapa ivo vari kudei ipapa hanzi pindai ipapa nemamotikari emapurisa ani pane rori rapinda apo then koita mahindra iri kuuya kuno kaya samahazadzi ndo vari kushedzera kuti pindai ipapa asi ko vamwe vanhu vari kuseri vari kuitwa sei kuseri kune vanhu vakatoungana because patone rimwe vhidhiyo ratatomboona rine vanhu lavha ngatimbopinda nepapapa timboenda koko ngatipinde ipapapa because unosvika nyika yasunungurwa kudhara motonzi manonoka imimi matadza kusunungura nyika ngatipinde vanhu vapinde